Pamusoro imambo. Pamusoro yedare. Ndova nenyaya iri paitem 3. Eh, case 201 of 26. Item 2. Case 201 of 26. Iri nhau yekunetsana yekutukana inhau yakamhangarwa naChipo Dzapata achimhangarira Shinai. Hamuna Zambia, kana ane Zambia tipire vamwe ava. Achimhangarira Chipo Dzapata muMagukwe achimhangarira Shinai Chekera vese vanogara muvillage yeMagukwe. Ndiyo nhau yandauya nayo ndaya. Vatakamhangara ndiani? Chipo Dzapata achimhan'arira Shenai Jekera. Case number 2. Ngaipinda. Ndichakumbirawo mumhan'ari Chipo Dzapata asimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura kumashure. Ini Chipo Dzapata. Ini Chipo Dzapata. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndokumbirawo Shenai Jekera simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini Shenai Jekera. Ini Chenai Jekera. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Chemai kana kuti chemai? Chenai. Che. Ndakumbirawo chipo dzabati muziso dare muchidimbu chasarisa tungochimhan'arira chenai jekera. Pamusoro imambo wangu. Nhau yakaita kuti ndiuye kudare musi wa 13 July Chenai akanditumira message yekundituka Mutauro waakashandisa wandisingagoni kutaura mukati medare mashoko aakashandisa achindituka achiti iye ndanga ndichitaura mukombi kuti iye haabhadhari ndokubva aisa mazwi ekundituka aakaita matukiro aakandiita zvakangofanana nekundikurura hembe saka ndinoda kuti anyatsondijekeserawo kudare kuti mashoko aya ndakaataurira ndiri pai akanzwa nani zvakafamba sei saka ndakauya kudare. Kana tiri mudare hapana mashoko asingatauriki ndokuti dare rigoona huremu hwemashoko acho rikwanise kunge richipa mutongo. Saka tokumbirisawo kuti munge muchingojekesa sezvazviri mashoko akataurwa ndeyekuti nekuti nekuti iye aripo kana achibvuma obvuma kana achiramba tonzwa kuramba kwake. Mashoko aakashandisa Chenai achindituka akanditi imimi mai Paida sei muchida kungonzi pese pese munogona kutaura Ndinokuremerai muri mhata yemunhu makasvirwa nababa vaTino mukadhambiswa beche renyu makabvunzwa nani inini ndinokuremerai gogo mukaita zvekutamba ndinokusurirai nekuti ini handina kana daka nemi handina kuparikana nemi. Akatumira iri message pafoni pangu. Waita vakakutumira iri message. Hongu. Pafoni penyu. Hongu. Alright. Uri kuzvinzwa here iwe ichipo? Ah, Chenai, Chenai hanzi wakandituka ukataura mashoko anonyadzisira akadzika dzika. Ndikuzvita. Unoti chii nemashoko atsanangura unzi wakataura uchivatuka? Eh, zveshuwa mameseji ndakaisa. Wakataura mashoko iwayo? Eh, mameseji eke nekuisa ndakaisa but zvimwe zvo zvekutaura vakuwedzera. Aiwa, daira kuti mashoko ataurwa eh, ukamataura. Eh, eh. Chakaita kuti ungotaura mashoko iwayo uchivatuka chii? Isusu namama watinoenda mukombi one tichienda kubasa. Saka ndakasiya tinosiya staff yedu apo munhu wese anoenda nekombi iyoyo yekuma3 saka ndakabva ndasiya ndabhadhara guard anoloda zvinhu ma3 eh, ma2 ega ega totozouya kombi ichingozotitakura tichidii ndakasvika guard asipo guard hameno kwaangaenda ndakazama kumufonera guard guard haana kubatika kobva ndakutanga kutora masaga bva ndakutanga kuloda muriwo wangu ndega handizvigoni nekuti ndagara ndinongobhadharawo munhu kuti andidii andilodhere shuwa ndakaloda muriwo wangu ndega. Aiwa usatsanangure zvakawanda tsanangura chakasakisa kuti utore mashoko ekutuka amai ava uchitaura kuti Pamhata zvatsanangurwa kunzi wakarara na makadhambiswa nani zvese zvawatsanangura izvozvozvo waizvitaura nenhau ipi? Chakaita kuti vakodzere kutukwa mashoko avaivatuka changa chiri chii? Vari mukombi vaitotaura kuti haabhadhare gadhi vachitoseka. Saka inhau chete yekuti avakakuti iwe haubhadhare gadhi ndo yakasakisa kuti vatuke mashoko iwayo. Nyaya yakazondirwadza ndeyekuti mama vakatombotorawo staff yangu vakaenda nayo kubasa kwavo. Ndikati mama vakasvika kubva pakuseka pakundinyepera kuti ndandibhadhare gadhi nekuda kwei. Une chimwe nemamwe mashoko here kunze kwekuti wakakuti haubhadhare asi akaita kuti vatuke mamwe mashoko iwayo? Eh. Ndeyekuti chii? Ndeyekuti vakambotora staff yangu vakaenda nayo kutown. Yanga yaprevious. Vakagarisa mukombi havana kuya havana kuidzosa kubasa. Vakasiya vakatora saga ravo kobva vasiya saga ravo. Vasiya saga ravo ravo ndakaritumira kutown. Ndakatsvaga number dzavo ndichidzishaya. Ndikazosvika pakutaura kuna driver ndikati mukuru rukumbiro mutsvagiro number driver ita yana number. Driver akazonditumira number dzavo. Kobva ndavatumira saga ravo. Asi ivo havana kuita kana rudo rwekutumira saga rangu kubasa. Musi iwowo ndakatonyura. Ndikazoti mama chitengesai muriwo wangu. Havana kundipa mari. Vakandipa mari dollar dollar. Ndakanyarara. Azorwadziwa kuti mama vakasvika pakundiseka kudai kuti ndandibhadhare gadi gadi ndomubhadhara. Inga musi uyo ndakavaitira rudo wani saga ravo ndikaridzosa kutown. Alright, saka nhau yako iri paviri pakuti iwe Poshi vane vane tsaga vasina kumbokutumira staff yako piri vazokutaura mashoko ekuti haubhadhare gadi ndiyo nhau yacho yakasakisa kuti vatuke mashoko iwayo. Eh. Zvakanaka. Vadare makasununguka kunge muchibvunza zvimwe zvamungada kuziva. Pamwe dare ringangoda kuziva ukama hwenyu hwakamira sei. Atongoenda tese kubasa. Ivo Hamuna vanosara. ukama. Aiwa handina ukama navo. Muno muri maneighbors muri vagarisani. Ah handitomboziva kwavanogara ini handifungi vanoziva kwandinogara. Saka munongosangana pakuenda kubasa. Pakuenda kubasa chete. Basa ramunenge muchienda kunoita nderei? Ini ndinotengesa mavheji kunotora. Ivo hangu handizivi but ndinongoziva kuti vanoendawo nemavheji nemadomasi mutown. Saka munongosangana pakuhodha mumusika nekutakura stuff muchienda kwamunonotengesera. Tongosangana pakombi ivo hameno kwavanotohodherawo. Mongosangana pakombi. Eh tongosangana pakombi. Ko ndanzwa pachibuda zita rokutaura kuti makadhambiswa nababa Nhingi wakazenge wazviwa nei? Aizvo handizvizivi handitomboziviwo zvelife yavo. Vari kuti kameseji vanayo nemashoko awataura kutaura nezvelife yavo izvozvo. Taura zvekurarwa kwavo nekudhambiswa kwavo. Kuti ndatopedza ndakatozongofunga kuti chandavatukira chii dai ndasiyana nazvo ndakatovakumbira uregerero. Ndakati mama wakararwa nani ukadhambiswa nani? Ndokumbira muregerere. Hanzi eh, muri mameseji ndimakamaisa handiti? Zvechokwadi. Nezvakataurwa ndozvamakazvitaura. Zvechokwadi. So mumwe wenyu amakatuka kutuka kwakadaro ari kuti zvakamurwadza zvakamubata hazvina kumuitira zvakanaka. Eh zvechokwadi. Muri kutaura kuti mufungei nazvo nhasi? Inini ndatoisawo mameseji kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndakatoona kuti munhu mukuru kwandiri. Zveshuwa ndarwadziwa. Basa ndanyura zvangu. Ndakavaisira mameseji. Ndichida kutovatsvaga futi kuti ndivati mama ndokumbirawo mundidii mundiregererewo. Ndega ndakanatsoona kuti mameseji andaisa ndakanganisa. Ndangovataurawo kudaro. Ndega ndakanatsozvidzora pasina andidzora kuti zvandaita zvindadii. Ndakatovaisira futi mameseji mufoni. Ndakaisa mameseji anenge 3 ndikati mama ndokumbirawo mundiregererewo. Musi wandaida kutovatsvaga ndomusi wandakazofonerwa nevava vachinzi uyai kuno. Ndichiti ndichavatsvaga ndoudza kuti mama ndokumbirawo mundiregererewo nezvandakaita. Ndaida kutovatsvaga pasina andituma kana kuti kudii. Saka unozokwanisa kuzana mukana wekuvatsvaga nokuti meseji yekudare yanga yauya. E, ndakazongoona kuti zvinoita kunge ndiri kuvharidzira kuti mama vasauye vadii vataurawo nyaya yavo. Ava kana vacho ndakatovaudza ndakati ah mama ndakavakumbira regero. Asi zvavadai hawo handina hangu chokuita ndongomirira musi watinozongodii wandinozongouya navo. Saka patsika dzedu kana watadzirana nemumwe unotsvaga kana mumwe munhu wechikuru waunotuma kwavari kunoti ndakatadza sorry mama ndangosaka ndikunoraita se rauya mukumbirana ruregerero mega ichibva pamwoyo mwoyo kwani pamwoyo pako ndavakadaro dai tikagara pano nhasi. Ah, ndaifanira kuenda kunoona mama vangu vari kwaMutare vane kensa here papa. Ndakatovaudza ndikati mama handichakwanisi kuuya ndine nyaya yandakaita so so. Mama vakandisira meseji yekuti ndokumbirawo handizivi wangu ushamwari wavo namama vanombowirana vanotaudzana handizivi. Ndokumbirawo kuti ana mama ndokumbirawo uvakuregererewo. Ndakavaisira meseji ndikati mama mai pedu ana mama ndokumbirawo mundiregererewo havana kupindura. Chivakumbira ruregerero kwacho ndara richinzwa tonzwa kuti ivo vari kuti kudii zviri pamwoyo pavo nokuti wabvuma wega. Ee, zvazvanakira wabvuma wega ende kutotaura wega ndakazvionawo zvandakaita zvakaita sei zvakashata. Pawakazoperevedza chete dawakasika kutsvaga vanhu vakuru vakaenda kuna kuna Chipo kunomukumbira ruregerero kuti haa ndakatadza ndiregererei wotaura zvepahana pani pavo vanhu motosunungurana upenyu hotoendera chi hotoendera mberi tongofunda kuti kana tagumbuka ngaisafunda inoda kutaura takatsamwa Kufunga nekutsamwa zvinhu two zvisingafambirani. Kana wagumbuka kutsamwa kufunga unombomira mbichana. Unototaura zvinhu zvaunonzwa pekuti ah ndazvitaurire zvinhu zvipi zvinhu izvozvo. Vandifadza kuti wabvuma kuti ndakakanganisa mwanangu. So chivakumbira varegerero vari pano nhasi handiti iwe wotaura zvepamwoyo pavo mosunungurana upenyu hotoenderera mberi. Uyezve kumba kuna baba here? Mari? Murume nyako? Aiwa handina murume. Mama ndokumbira mundiregererewo. Ndakakanganisa nemwana haana kuramba kutuka kwakaita hanzi zvakatadzwa ndakakanganisa so ari kukumbira kuti mumuregerere kana mune zviri pakati pemwoyo penyu kana zvamuri kufungawo motaura kuti muyanane nemumwe wenyu Pamusoro yemambo. Ruregerero chandinoziva inini harutumwe munhu asi kuti runobva pakati kati pemwoyo. Mwana uyu nyaya yemasaga yaari kutaura masaga akadzikiswa pamusoro pekombi naconductor. Ini ndakanga ndine saga nehafu iye akanga aine saga nehafu. Conductor ndobva anditi ndiro here saga renyu iri ndobva ndangoti ehe ini handina kurivhura panguva iyoyo. Ndakatozoti patoo paya ndopandakachizoona kuti saga riri umu rangu ranga rine maseeds. Harisi saga rangu. Ndakabva ndamhanya kune mumwe wangu ndobva ndakumbira nhamba dzake uyu. Ndobva atofonerwa akanzi saga rauya ikoko harisi saga rako, saga rauya ikoko nderaChipo. Zvaari kuti ndakamupa mari dhora dhora ndakatomupa mari yake yakatokwana because yakazonditi chinditengeserai muriwo because ndakutodzoka kubva kunotora. Ndamhan'ara nyaya yangu kuno kudare. Ndakazviudza kuti inini handichasvika pashed apa pandosiya staff ndinongosvika kuseni ndichipinda mukombi. Ndonga ndakanga ndakuita hunhu hwekuti pandinozosiya staff yangu pashed apa akandiona anoseka achitaura mazwi ekundinyomba achiita sei achiita sei uyu. Kuseni akandituka uri musi wechitatu masikati ari munzira achienda kunotora. Kuseni kwachoni kuseni akandimukira pashed apa Akandituka zvekunditukirira zve zvekuti varimi vese vakanga vakarara pachibhedha vakamuka. Saka inini ndakutotya even kana kutosangana naye ndiri ndega nekuti akati iye anondiremera. Inini atoo munhu wandakutotya mukufamba kwangu iko zvino izvi nyika yaipa iyi. Hatitarisire kuti Tinosvitsana kure kure kwokuti hanzi mumwe angasvike pakuti ndakutya kufamba munzvimbo nechikonzero chekutya mumwe mudzimai kana kutya mumwe murume. Hatitarisire zvakadaro. Hatitarisire zvakare muromo unozvirerutsa kutaura mashoko atanzwa achitaurwa pano. Kuvapo kwemashoko hazvirevi kuti tinofanira kungozvirerutsa kungotaura mashoko iwayo panguva dzisina kufanira. Kunenge kuri kurasa hunhu ikoko. Hunhu hunochengetedzwa nevaridzi vahwo. Hatingatarisiri kuti muenzi abva kune rimwe dunhu ndiye akuuya kuzochengeta hunhu hwedu kuno. Tikafamba tichirasa hunhu saizvozvo isu tirisu vana amai vacho vakabereka vari kutarisirwa kudzidzisa vana. Ko vana vatiri kubereka mudzimba umu tozovadzidzisei? Zvichitoreva kunyangwe kamwana kadiki unokanzwa kachitaura mashoko ekuti tese tinomira kubata muromo kuti mwana azviwanepi. Muromo ngauremerwe kutaura mamwe mashoko. Munhu gona kuzvitsiura wega kuti kwandaakuenda uku hakuziri ikoko. Handifunge kuti kutsvaga kwatinoita kunotituma kuti tirase hunhu. Kana kushanda kwakuita kuti tirase hunhu ka, basa racho harina chirevo ngatidzokei kumba tigare. Kuenda kunotsvaga mari zvine hunhu nyangwe nemari yacho inouya. Asi mari yekutsvaga zvisina hunhu kudai ka rinongova guruva haina kana chainoshanda iyoyo. Ngatiratidzei hunhu hwatinoda kuzoonawo huri pavana vedu. Ndanzwa kuzvinyarira ndega nemashoko andanzwa pano. Zvino kana inini mambo ndichinzwa kunyara ko kuzoti iwe wazvitaura nhasi uno wataura uchiti hauna murume kumba anouya agogara here iwo muromo wako wakatodaro muromo wako wega unobva watongokuudza kuti imba haigariki nemashoko iwawo Amai, muda kuripwa nei? Haa ndakutokumbira kubva kwamuri mambo imi ingopai mutongo wenyu wakaringana nemashoko acho iwayo kuitira kuti kana takazogara mukugarisana ngatigarei tichichengetedza tichiziva kuti tiri hama nehama kunyange iye achigara kwaGukwe ini ndichigara kwaMurovi Nokuti ini kubva ndichikura ndiri mudunhu rino raChinamhora rineri handina kumbobvira ndakanzwa kutukwa kwemashoko akadaro ini saka zvakandivhundutsawo ndakatotiza ndikati regai ndioneo kudare. Imi mambo ipai mutongo wakakodzerana kuitira kuti mangwana nokuti iye achitaura anotaura kuti ndakaudzwa Ngaasazoteerera futi mashoko nokuti guhwa chaiyo charo guhwa rinourayisa zvachose rakangofanana nestick yemechisi inotungidza sango rese. Ipai mutongo wakaringana naye kuitira kuti mangwana kana akazoona panonzi pari kutukwa vanhu haamirepo. Haa ndaona vanhu vakuru varemerwa pano. Ana mai vechikuru vatarisa pasi hazvi Iwe mwana mudiki woita mashoko ekuti vanhu vakuru vanotarisa pasi kuzvinyarira vega. Unoripa mbudzi nhatu dzinouya kuno kudare. Mbudzi nhatu dzinopiwa kuna Chipo. Ndokupa svondo rimwe chete kuti uripe mbudzi. Unokumbira chii? Izvozvi izvi mama vangu havasi kundiwa mushe. Saka zvamataura ndazvinzwa. Asi kuti mama vangu vane cancer here papa vatori kwaMutare ndini first born yavo mama vangu vane vai hama dzavo dzinoenda kwaMaranga havabati mushonga havaendi kuchipatara saka ndini ndiri kutomira navo zvamataura ndazvinzwa kana ndichinokumbirawo munhu Saka mai vari kurwara ndo vakushaisa hunhu here wekuti utaure mashoko anonyadzisa isusu vanhu vakuru? Haa ndosekera ndakatovakumbira mama ruregerero. Chinhu chimwe chete chandangonyara ndechekukuripisa ini mama ndochinhu chandanyara nekuti mashoko iwayo ini handitomboatenderi kuti ange achitaurwa mudunhu mangu but ndanzwa kuremerwa kuti kana ndichitambira kuripa kwako ka ndoita sekuti ndiri kukukurudzira kuti enda unotaura handina handina chandiri kutoda kubva kwauri ndoda kuti uripe uyo wakaudza mashoko nekuti ndanzwa kunzwa kuzvinyarira Kana uine amai vari kurwara, pfungwa dzako dzotadza kunyatsodzamisisa kuti ndiite zvinhu zvinobatsira amai vangu. Chokwadi. Saka kurwara kwaamai ndokwakuita kuti urase unhu. Ayi handitozvikwanisawo mambo. Musi iwowo handitoziva kuti. Asika hondo yabva mukanwa mako kai. Eh, chokwadi handisi kuramba. Saka atanga hondo ndiyana? Aiwa ndini ndakavatuka mama. Ini zvehondo Saka usataure kuti hanzi zvehondo handidi nekuti ndiwe watoitanga. Aichokwadi. Mbudzi nhatu warerutsirwa hanzvadzi yangu. Dai utokwanisa kutoudza mambo kuti ndinouya naye musi wakati. Ndafara kuti wataura kuti amai vari kwaMarange. Havasi kwaMarange hakuendwi kuchipatara. Hakuna mari dzinobuda neurwere. Vanenge vari muzvitsidzo handiti? Ayo mama vangu havasi kwaMarange. Mama vangu vakasiya Marange kudhara. Asi kuti hama dzavo kana isusu hatitobhorawo kwaMarange. Hama dzavo ndodziri kwaMarange izvozvi izvi. Haino tinga ngatinangane nevasawana mabhungu dzinhatu ende munhu ita sorry yabva pamwoyo zvobva zvitaura taura zvofamba uchizoita sei aa hatizvidi garai zvakanaka une mazera enya Mbudzi nhatu varerutsirwa namambo. Ndaitori mombe chaiyo chaiyo kana mbiri nekutaura mazwi akadaro pamberi pamambo. Unenge wafumura nyika yamambo Chinamhora. Baba hapana kuchema, mbudzi nhatu ngadziuye. Ndozvataura mambo ndazvinzwa. Asi tiri kuti izvozvi izvi ndakatarisana namama. Ndandichitokumbirawo handisi kuti Pawakapara mhosva yako mama wako hatizive kuti vairwara here kana kuti vakanga vasingarwari iwe wakangopara mhosva saka iwe uchingopfeka bhutsu dzemunhu akapara mhosva unozodzikurura kana uchingoita zvataurwa Imi namama. muri vaviri hamuchataudzana. Imi muri vaviri kana makutotaura makutotaura nyaya dzekukwazisana muchitotaura zvimwe. Nekuti nyaya yenyu makotera kuna mambo. Kana makutotanga kutaudzana muno pamberi pangu ko kuzoti kana mabuda. Kana mabuda akazvoti zvinenge zvinenge zvatowedzera. Nyaya yataurwa mudare ramambo haitaurwe panze, haipemberwe nayo. Anoripa anoripa akanyarara, audzwa mashoko anotaura anodumbirwa ano, ano nemashoko ake mudundundu make akanyarara. Kwete kuti mubude panze makutanga kunotsvaga bembera rekuti ndazomuendesa kudare azoripiswa chakati. Mambo kana vaisa muganhu vatara mutsara hapana anotarisirwa kudarika mutsara iwoyo. Ndati unonipa mbudzi dzangu rinhi iwe? Ndandiri papa pana ndichitarisira kuti mama Mubvunzo wangu vakauya. wati rinhi? Izvozvi mambo ndoda kutotsvaga mari zvana kana mari. Ndokubuditsa mari nenyaya yamama. Pasida kutsvaga, ndoti tandotsvaga. Rinhi taurai. Mambo ada zuva kana risingaite mambo kufungira zuva. Wapiwa mukana woti rinhi. Ko ndakati muna September 2016. Ndombomira mira kutsvaga. Ndokwa musi wa 4 September. 4 September. Kana paine mamwe mashoko andinenge ndanzwa zvakare auchazotaura uku hadzinouya dzakapetwa kaviri. Haa mama ndokwira navo kombi everyday mambo wangu handina chandombotaura kubva pandakangonetsonawo navo ndinongoendawo mukombi nangu mama zvamamutaura kuti munotya kufamba ende hasinzi ndichikuziva iwo handina daka nemi baini. Saka chishingira kuti mbudzi dzinge dzauya kuno dzinouya kuno kuna mambo. Mambo ndoachatsvaga kuti Chipo ari kupi otambidza Chipo. Tokushuvira kugara zvakanaka handiti? Muchiremekedzana, muchikudzana, muchitoshuvirana rombo rakanaka kwamunonotengesa ikoko muri hama nehama. Handikuzvinzwa. Friend, I did. That's no good.